Tasera. Mukomana ari kuti muri kundinzwa? Ndiri kukunzwa iyo. Alright, mukomana network yake ndofunga inge ichinetsa, rega itinzwe kuti apo here. Mukoma John zviri sei, muripo here? Ananga vatodora. Network yake inenge iri kuramba. Ya, network yake iri kuramba, saka rega ndimuitire direct call, then mimi ndotaura nemapa toona kuti tinokwanisa kuti kutaudzana here. Alright, anzwa. Rega ndikushandira imimi ndakufonera ne WhatsApp, then ndomuisira direct call, ndoisa pa loud tonzwa kuti tinonzwanana here. Zvakanaka. Alright, mina sharise. Alright. Hello, ngatite zvema audio because I think network iri kunetsa kuno network. Alright, mira ndikuisirei ningirikeni. Mira ndikuisirei direct call, inini ndikufonerei direct, then iwo ndowafonera ne WhatsApp. I think ndokuti tinzwanane. Hello. Hello. Alright, rambai makabata kudaro musakate bandiwafonere. Alright, it's okay. Alright. Hello, mama. Yebo. Alright, pachi pamwe. Hello. Hello, ndiri kukunzwa iyi. Alright, mukoma John muri kuwanzwa here mama wapo vari kutaura? Ndiri kuwanzwa. Alright, ndikuda kuti mutaure mese tinzwe. Mama taurai na mukoma John waripo pamhepo apo vari kukunzwai. Zvakanaka, ndiri kumunzwa nei. Alright, taurai mese tinzwe. Wakasimba here John? Ndiri right, wakasimba here. Takasimba. Uri kutaura namainini Masithole. Alright. Takafonera brother T1 kuti atibatsire kutsvaga baba vako. Nokuti takabvira kare tichivatsvaga. Handizivi kuti uchiri kurememba here kuti pana mai aisvika kumba kwenyu ainzi mai Sithole. I still remember, waigara kuNkulumane 12. Exactly, waigara kuNkulumane 12. Uchiri kundiziva here inini? Aiwa, ndinganyeba. Wanga uchiri mudiki, asi ndofunga unogona kurangarira kuti ndakambosvika nasisi vangu ikoko muchigara kuma14. Ichokwadi. I still remember kuti pane munhu aifambidzana nababa waimbosvika kumba. Saka ndofunga tinotaura nemunhu ari iye chaiyo watinotsvaga. Baba wako akaita mwana nasisi, mwanasikana. Saka mwana uyu akazarwa muna 2004. Musikana. Uri kundinzwa? Ndiri kunzwa mati. Ndati baba vako vakaita mwana nasisi, handizivi kuti vakambokuudzai here nyaya yacho. Wana kutiudza. I don't think kuti waiziziva. Kuti waiziziva. Kana vasina kukuudzai vanga vasingazvizivi, nokuti sisi havana kuudza baba vako kuti vakazitakura. Baba vako vakazoenda kugara kuDwelling vachibva kuNkulumane kubasa. Ziva wakataurira.
kutaurirai ndiani? Ndikuti dai vaizviziva vakatitaurira baba, but I don't think kuti vaizviziva. Vanga vasingazvizivi nokuti sisi vangu havana kutaura kuna baba wako kuti atwane nhumbu. Asi isusu akatiudza paakazotakura tikabvunza kuti nhumbu ndeyani, hanzi ndiyatonderai ndava. Alright, because nini ndafonerwa angati soja uya igara kukulumani, baba waJohn naJessica. Ndakonere yagzita yangu imwe inonzi Jessica. Yes, manga muri 2 chete patakapedzisira kuonana? Tatori 2. Mutori 2. Aiwa, pane umwe mukomana akazwapo ari South Africa, anonzi Tonde. Anonzi Tonde? Saka tiri 3. Alright. Saka takabvira kare tichitsvaga baba wako. Last year takambotumira mumwe munhu kuti atitsvagire ari kuBulawayo, imwe hanzvadzi iri kuBulawayo kuti ngatitsvagire baba wako. Akati akafona kumasoja uko kucamp, vakati ivo pane masection 2. Saka zvinoda kuti tichiziva kuti section yacho ndeipi. Alright, boss, baba wangu akaritaya kudhara, wangu akugara kwaRusape. Vanga vagara kwaRusape? Wakaritaya, wangu akugara kwaRusape. Okay. Saka nyaya tinayo apa ndeyokuti mwana ari kunetsa anogara achirwara, asi akura ndewa 2004, ari kuchikoro izvozvo. Alright. Anodzidza achibhara ikoko, ari kuyunivhesiti, second year yake gore rino, anopedza next year. Alright. Saka nyaya iripo apa ndeyokuti anonetsa anogara achirwara, kana tichifamba naye vanoti anofanira kutsvaga baba wake. Hello. Muri kunzwanana here? Muri kundinzwa here? Handikuzwa mamati. Ndati mwana ari kunetsa anogara achirwara. Saka kana tichifamba naye vanotiudza kuti tinofanira kutsvaga baba wake ndiko kuti mwana aite zvakanaka. Alright, but unfortunately baba wakashayika muna January this year. Akashayika this year? Vakashayika muna January this year. Takatovaviga this year. Asati atoita nenyaradzo. Nyaradzo yacho irikutoitwa muna October. Muna October? Alright. Saka nyaradzo inoitirwa kupi ikoko kwaRusape? Irikuitirwa kwaRusape, ndokwakatakavaviga. Nematambudziko. Aiwa, akaonekwa. Saka taikumbira kubvunza kuti varipo here vakuru vatinogona kuona kusanganisa newe futi kuti wacho. Hello. Alo, ndatitoita sei because munhu asara ndipamunini, pana pamunini vari kugara kuBulawayo, ndo atava kuti baba. Ndivo varipo chete? Ndo varipo asara pafamily yana baba. Alright. Saka tinogona kuuya kuti tionane navo vamunini. Taikumbira kuti muvaudze nyaya iripo kuti ndiyo nyaya iripo. Alright, mwana anonzani? Mwana anonzi Anele. Anele? Alright, imemi munouya lini kunoku? Taifunga kuti October vanovhara September vanovhara, asi vanovhara only 1 week. Tinofunga kuti 1 week hai madays acho anenge ari mashoma. Taifunga kuti anopedza kunyora November akanyora togona kuuya. Alright, it's okay. Saka as long as takuzivana, because nini ndini festival yatonderai.
Ndozviziva kuti wanga uri first born uchiteedzana naJessica. Jessica ndiye second. Ya ndaiziva imimi chete muri 2. Saka taikumbira hedu kuti tibate basa iri na T1 kusvika tapedza, kusvika tasvika kuna vamunini. Alright, inini kuti ndiri kubasa izvezvi but ndichazoenda uko ndichanowatsanangurira baba kuti pakamira so pane vanhu vachazouya. Alright, unoshandira kupi? Mati? Hello? Unoshandira kupi? Hello? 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 Ndati unoshandira kupi? Unoshandira wayo ndiri kutake maino kokuteki kuNyati Road. Hello, Nyati Road. Alright. Okay, alright. Jessica ariko kubulawayo. Izi ndo namba dzei dziri kubuda apa. Ndidzo namba dzangu dziri kubuda ipapo. Alright, it's okay. Saka baba njaudza kuti mati November. November. Tichatarisa kuti anopedza rini, ndofunga kupera kwaNovember ipapo. Tomhanyira kuuya kusati busy ya December iya. Alright, it's okay. Ini saka nchangosvitsa nyaya sezvaipo. Hai, tinotenda. Alright, maita basa. Aiwa, tinotenda. Maita basa. Motibatawo murambe muchichibatawo pamafoni. Alright, ndingatoseva namba dzenyu idzodzo. Na itonde ari munomu ari papi pacho? Ari kuMessina. Ari kure, isusu tiri kuJoburg chaiyo. Alright, ari kuMessina, angatoripo parufu rwababa pakadzokera. Inge zvakaoma. Aiwa, mukaita WhatsApp kandogona kuti mucommunicate nayo hanzvadzi yenyu. Alright, it's okay. Hai, tinotenda maita basa. Hello. Alright, Mukoma Tonde, thank you very much, maita basa. Alright. Hai, tinotenda maita basa, maita basa. Namba dziri kubuda hadzisi dzawo, ndichakusenderai dzawo dzeku-South Africa mugare nadzo. Tinotenda. Iri bo Mukoma Tonde, thank you. Alright, maita basa. Alright, mama, zvaita ka? Hai, zvaita, tinotenda yo. Hai, matigonera shuwa. Aiwa, tinotenda Mwari. NdezvaMwari mama, because imimi hazvina mboto makaita nguva yakareba sei muchivatsvaga? Takatanga kuita serious kuvatsvaga last year gore rese. Tichivatsvaga. Alright, aiwa, hapana chakaipa. Saka so inini chagara ndakusenderaiwo namba dzake mukomana wacho muchicommunicata kusvika urongwa hwese hwafamba zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Tinozokukumbirai November ipapo, tokuudzai pachiri nenguva kuti tagadzira, tokumbira kuti tiende ikoko kwavari kuna vamunini. Handi hanzi pana vamunini aripo? Hanzi pana vamunini variko, ndo vakuru vakasara, ndo baba varipo izvozvi. Tisingazive kuti munogona here kusvika kuBulawayo. Tinosvika mama, border to border. Kana mukati tiuye ikoko kuSouth Africa touya izvo. Zvakanaka, tinotenda. Saka aiwa, hai, Mwari akuitirei zvakanaka shuwa nemhuri yenyu, tinotenda. Matigonera. Aiwa, ndinogamuchira. Tange tashava kuti tinoita sei. Aiwa, tinotenda ndezvaMwari mama, kana Mwari achinge angopindira hapana chinorema. Aiwa, shuwa zvakanaka. Pamwe vane chivanhu chavo chavanofanira kuita, navo vogona kuti vaitire mwana wavo. Ichokwadi. Ai, shuwa.
Alright mama, ndatenda hangu, saka tinongoramba tichitaura. Tinotenda. Alright mama. Maita basi. Okay. Bye. Bye bye. Right, muri yeZimbabwe tinotenda ndo kufamba kwaita chirongwa chedu, ende ndiri kupa mbiri nekutenda pamwe chete nerumbidzo. Ndo zviri kutoita izvozvi. Muri kuona munhu ari kusangana nehama dzawo, haasi mafaniza, haasi majokes, zvinhu zviri kutoitika paground. Ndofunga kune wakaona vhidhiyo yoyi tichiposta, ndakataura nawo zvakare futi pafoni saizvozvi. Soko rabva rafamba, mukomana ndanzwa achindifonera akati ndini mwana waTonderai wamuri kutsvaga. So ndichibva ndamubata kusvika ndofunga manzwa kutaurirana kwawaita kuti wanyatsa kuziwana exactly ndizvozvo. Saka hapana chitsotsi, hama nehama dziri kuonana panapa. Ndiri kutaura inini kuti guys, aya haasi mafaniza atiri kuita. Wari kuona hama dzavo vari kutoona, saka ndiri kukurudzirai kuti kana une hama yako yauri kutsvaga, follow Tichkach MTV kuYouTube, Facebook, kuTikTok, unogona kusangana nayo. Kana uchinge uri kutsvaga futi zvakare hama yako, namba ndidzodzo 0773 178 338. Isisu chirongwa ichi tisi kubhadharisa pachena. Ava mai avatoona hama yavo hawana kana 10 cents yawandipa, but hama yavo vatoiona, zvinhu zvatofamba zvakadini zvakanaka. Hatina transport yatambokwira, tangoshandisa foni, tatofonerana, zvinhu zvakatofamba online, zvinhu zvatoenda. Ende ndiri kukutenda imimi guys, makakosha. Ndikuudzei, handisi kushanda ndega, ndiri kushanda nemi. Mukaona ndikaposta vhidhiyo panapa, ndibatsireiwo kuipusha kuti ifanire kusvika exactly patiri kuda kuti isvike. Kana pachinge paine munhu anenge achitoziva munhu watiri kutsvaga, tibateiwo. Kana kubata hama yenyu iyoyo kuti uri kutsvagwa pa zviri kunzi zvakadai zvakadai zvakadai, zvinhu zvotofamba. Thank you very much muri yeZimbabwe, ndokutendai. Mwana aona dzinza rake, zvinhu zvafamba zvakanaka. Makandikoshera, Mwari akuitirei zvakanaka. Ngatisangane muchikamu chinotevera mazvita. Ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva.